Pane statement rinobuditsiwa aiwa nezeta raPeopolice vakomana vana Godwin Matanga zvachizoendwa manje. Sana mina mashoko abuda nyogwa pana munoti subscribe or like turn on the bell icon. Vanhu vakaona pachipinzirwa mota nyowani dzemapurisa vakati aiwa maybe mota dzetraffic dzichaita kuti aiwa maroad since muri kuitawo maaccidents aiwa mapurisa anenge arimo zvawo achiavoida achitaura vanhu vafambe speed limit yakanaka. Pane statement rinobudzwa nemapurisa rinogwa rinzi the Zimbabwe stands on the edge of a potential crisis as the Zimbabwe Republic Police have issued a chilling warning of their plans to implement severe and aggressive measures during the upcoming 44th SADC Head of State and Government Summit scheduled for 17 to 18 August 2024. The police, under the leadership of Commissioner General T.G. Matanga, have made it clear that they will be conducting operations that many fear will lead to widespread harassment and chaos. Tirikuona kuti mutungamiri wemapurisa ataura mashoko aya ekuti akomana kuchanga kune severe and aggressive measures achanga achipuitwa in place. Panapa tiriona kuti mavehicles akakomishiniwa ayo akanga ari ekuita kuti during the SADC summit mapurisa agunyasa kupatrola achinyasa kudzikamisa vanhu. Tinoona kuti anenge ari kutungamira madelegates at the SADC, but tinoona kuti Fadzemere akabuda akataura nezuro akati yesi vari kuzviita but munyika matoona kuti hamuna kana ambulance inoita kuti kana munhu akafesa in emergency agokwanisa kuwana any public ambulance. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Bvina kume section yedu musangano subscribe or like and turn on the